Hurumende iri kupfuurira mberi nemabasa akasiyana-siyana kugadzira migwagwa nezuro kuri kuita kufambiswa kwezvinhu. Honorable Mr. Felix Pavamona wakaita mukana wokukura nevamiriri vemakambani akasiyana-siyana pamwe chete zvakare nevatungamiriri veguta reBulawayo neHarare mukuona kuti nzira dzemukati memaguta maviri ava nemamwe maguta dzagadzirwa zvakanaka. Going forward as a nation, you see that potholes have been mushrooming now a number of our roads. And one major mitigatory factor is us descending on the issues to do with drainage, where we need to, as we construct our roads, we pay that issues to do with drainage setup. We also clear our existing drainage, make sure that we allow water to flow. So you see us attend to our drainage. And above all, we have said that at times, in terms of patching potholes, it's something that we can do as road authorities with speed. But we also need supporting instruments of trade. And in this particular case, the Ministry of Transport has procured asphalt plants. And currently we've got 2. And we are in the process of procuring 4 additional asphalt plants. And one will be commissioned in just a few weeks to come at Skyline. Zvichakadaro nepenyuradioFire.com yatora mukana wekufamba mukati meguta reHarare pamwe chete zvakare nekuchitungwisa kuona kuti veruzhinji vanoti kudii nenyaya iyi. Hurumende yagara iri kupfuurira zvakare mberi nekugadzira migwagwa kuita kuti migwagwa ifambike zvikuru sei mugwagwa weSeke Road. Veruzhinji vataurawo pamusoro pemugwagwa uyu vachitenda hurumende nebasa rakaita kunyange zvazvo vachitasira kuti mugwagwa uyu ucharamba uchivandudzwa kugadzirwa kuitira kuti ufambike zvakanaka. Makomba anga ati nyanye kuwanda but pare zvino muri kupechwa asi dai titokumbira kuti dai vagona kuita resurface yabva yanaka kuitira kuti mota dzedu dzisanyanya kuwara maspace pamasuspension nematai. Aiwa tinonzwa kufara chaizvo kana vachinge vapindira zvakadaro nekuti marodhi engaipa especially mutaundi paflyover chinopinda pando nemakomba enga aripo takambona kanzuri chiedza kufara but mamwe acho ari kuti achina manuka even though kwedu kwatiri kunochitungwiza pane imwe futi road yatova state of emergency yeNOP Makoni from Velvet to NOP unotora about 45 minutes kuenda tikangoti 1 hour unoda 1 hour baba Velvet nonga distance yakakura about 6 kilometers. Isusu baba isusu chatinoda kutenda ndechekuti hurumende yakati iyo yakupindira kubatsirana nekanzuro yanga yakundikana nekugadzira road kubva panapa pamuri kuona kunobata kuzvido kwatinoenda uko kuzvido kustori na mota dzinoenda ikoko kutaura kuno mota dzese dzinopera munana makono kuzvido kusisina road mudara. Mugwagwa wakakosha uyu unobatanidza mhuri kubva muHarare kunobata dunhu reMashonaland East kusvika kuHwedza. Uye basa rekugadzirwa kweToll Plaza itsva riri kupfuurira mberi. Toll Plaza iyi itsva uye zvinoreva kuti ichange ichibviswa yanga iripo kare paDema isodza kuno kunzvimbo yeKandava kuitira kuretsera vagari venzvimbo yeDema maererano nechemo chavakapira kuHurumende uye hurumende ndokuteerera. Honorable Mr. Felix Pavamona vanoti basa rekugadzirwa kwemigwagwa riri kuitwa pasi pekutsigira uye nekuona nemuono mutungamiriri wenyika President Emmerson Mnangagwa kuti hakuna dunhu kana nzvimbo inosara kumashure munyaya dzezvebudiriro. Love Mom chakandoona masunungure Vaya.com Seke Road.